Tani baba mwana kumara nayo mkeni. Pamoja na mangwana na Jehova. Ndimu msiku wenu. Na hizo tamu ndarela mambo sana. Dayangu na matabano kumbira pamori. Dimama kalonga zwaye kitose tsaye tumuno tsataziva kutashika. Saka baba munesi nangwa nesu mukatimesera nasa tamu. Dayangu kumbira kuchiro kwafaza vanhu vamuno vose vavene nzeve dzinonzwa nekuteerera zvavafambira nezvavainga. Vane mhosva dzavo Jehovha moita kuti vasave mwoyo mukukutu kutambisa nguva yedare vakwanise kuguma mhosva dzavo. Ndinona mada ndingokumbira Jehovha kamuri kuti muropafadzewe chingamiri vapinda varimo ndima kavazodza kuti vave mutungamiri vavanotiyananisa zvose zvavachataura Jehovha nezvavanosunga zvive zvinobva kwamuri mukati mezivara nhasi ropafadzei zvose zvichaitwa mukati medare rino muzita raimambo Jesu. Amen. Kamonera mauya naro rine dheti ripi zvikanzi rina 25 ndikati aiwa inini mukufona kwandakakanzwa kwakanzi musi wa2 nyaya yakutongwa musi wa2 iye Ken wachari ipapo ndikati musi wa2 Ken ndowamuwadzi ndokune nyaya kosaka imi madzibaba ko mwedzi wakapera muna kuya nekuda kwei zvikanzi inini ndakanzishone vanhu kana usina mari yedare haufanirwi kunge uchiendaiko ndikati zvinezvi iri samoni rane chipiri pane rekutanga rakauya nemapurisa achifi iri rauya futi zvekare natapiwa saka chiregai kuti muzoshayikwa futi zvekare nekuti zvezvi mari yangu iri kungobuda imi musingawanike kunyaya ndokubva iye mupenabva aenda Ken uye ndokubva rumwe svondo abva azotesanganzana nevarume vangu pachibhorani achibva kumakorokoza kwavo. Ken ndobva akazotaura akati madzibaba inini kuuya kunyaya ndiri kugona kuuya asi mashoko andakaudzwa natapiwa ekuti akundiudza zvokuti inini ndizotaura kudare zvine ndina handidaro kudare ndichauya nhau yangu ndinayo kunoku kuchiwechezvo chobva titakatenda tikanoita munamato zvikanzi nemadzibaba imi munozongouya zvikanzi manje ndoita sei ndine mari yandiri kuda nenyaya yechitupa ndokatati ndobva madzibaba vati nyaya yako yautaura yechitupa ndifungoti kwasabhuku inogona kunge iriko munozouya tetati motaura naadzimai vangu. Ken paakazouya nchitaura naye ndikati tozoenda kwani kwasabhuku wachona haana kuzoenda kwasabhuku wachona ini ndakamugarira ndobva ndazoenda kwasabhuku wabva anoti ndibva ndanovabvunza makamuona here Ken zvikanda sabhuku inini ndandiri kubhindura handina kumuona asi akasvika paine muzukuru wangu achida chitupa muzunguru wangu abva amuima chitupa saka ini zvandakuita ndakuchifonera kupi ndakuchifonera kunede kwamambo kunhigirikini nenhau yechitupa iwewe ndozokuudza zvinenge zvataurika saka sabhuku ndofunga vakazofona kunoko ndozoenda kumba kwasabhuku ndobva vanonditupa ndichirefa saka ndobva ndazoenda kwasabhuku zvanzi kesi iripo musi wa2 unoya musi wa1 zvichoka musi wa1 ndakaenda kwasabhuku iri Friday ndobva ndanokuwa chitupa chiri pandakauya kunoko hatina kukwanisa kunge tichibatsirwa panyaya yedu chifi vakange vaine rufu takatosvika muno but Ken wacho handina kumuona ndobva tadhisimiswa zvanzi munozoya musi wa30 saka musi wa30 wachona watauya mai mhanje tichitora tiri pachivesco 10 off apa tapiwa wachona tamuona nenyaya yekuti iye tapiwa ari kusaidzira sisi vangu paadarika makadikwapo hapana amudayira isusu tese tanga tiri parodhi saka mukuuya kwaangaita ndaikudzwa kuti ari kuuya kunoko ndichisvika panapa ndiri kusvika pasina saka ndomamirira akaita nyaya. Ini handina kunge ndamusamona tapiwa nokuti iye Ken ndiye akanga achizofanira kunge achitaura nezvatapiwa but pakutanga kwenyaya ndikungoshamisika ndichiona Ken iweyo tapiwa ari ndiye anenge ari kunoku kunyaya saka kutotiza kwese kuri kuita Ken tapiwa ari nokuti iwewe Ken usabude ukangobuda chete tinoita sei tapinda pashiti aya mashoko akazataura uyu Ken kunani kune varume vangu ndanga ndisiri nahangu. Ndimuzukuru wangu tatofungira kuti dai panyaya maprofita mambo atatambura nokubata nokuti paya takatozitana kuti tapiwa uchanoudza muprofita tasauya atiri kuda mumende ndozvatoti kana tapiwa wacho futi anozoita sei atozofambira tiziva nokupfeka maredhi ngotsvuku dzegirini ava vakutomuda shedzerwa vakuru vavo chaivo
nokuti amuna asemutamba kuti masoa vana pawadi zvinovabatana havasouya havawira navari saka zvaakuridza vamabhogari ndokuti kavadenza havasi kuuya vanozvinga toya pane imwe yachona bhudhi vangu vachona vekumunda vauya bati vamwe vachona vakaedza kutaura nabhudhi vacho pafoni vakapedzera kutaura rakusvika nzi inini wakambondiona here shamwari kumusha ikoko inini handiuye bhudhi vabva vati inini hausiri ndiri kukudai muri kudiwa kwachifi uyu wacho pastendi ndokubva afonerwa zvikanzi inini ndanga ndisiri kumboziva kwaingaone marumwe musisi yenyu wacho amai vanyu vachona vakauya kunoko vachizoona kurwara kuri kuita murume wangu havana kundizivisa kuti kunechi nyaya yemunda yakupi yakwachifi saka yakudaiwo vega ndisisi kuti vazviite sei vazvibudira sisi vacho varipo but wopastendi vachona handimuziva hangu hapo pano pane kwarara tatanzi pakainzi nyaya yemunda kuti ngauye kudare kuno vakatengeserwa munda ndosaka sabhuku varipo pana vatati sabhuku ngauye nemunhu akatengeserwa munda neakatengesa munda sisi avo vaine hanzvadzi yavavo pamusoro edare funga nyaya idzi dzizokubatwa totanga tapiwa kudii ini ndakanangwa kuna maprofita 5 kubvita kuna mukadzi wangu kunokwatisa kuno 4 saka pawo 5 patazobatwa 1 here aifanira kunovadarira vechiprofita vari muno sei vakutsvedza natavakasimba vatasimba revazoni mangada inini ndikaisangoti mamai muda kuuraya munya wenyu vakaenda kuchikishi makazoita sei kuti kanabva ndamboenda amaenda vanorenyaya sezvairi kuti kana chizva vakaudzwa vape dare kuti chona ndikataura riri mukoma wavo ezvavamanondifudza papa handisi kugara iwe panonzi pasi pamwe anonzi nyama dzavo mukanga musatira kuti ava anonzi nyama dzavo hativaudana navo kamanini chakanokatana kati inadzimai muchiwana sinemu yakudini saka vanokona kuti inini vatondisakutrikta pamwe ndovakuzwa kuti pandikayo mumusha mapasipanira maingorono vakuza kuti asi womushameni voramavarisona kutaura naye kuti akufuna nekumba ndichatukwa pipasive court pa5 years anotuka kunoku ndakainga nyaya mababa taiwa tinogasaya munomu ndogara sei ndorarama sei pachizooninakuta vakatiza ngoni saka ndatisabuka handingonzwa uroyi wangu kana iri nyaya yomuna ndingakukwada kwangu wavapeni ndakanga musha 1982 ichakuzwa papacho pai 2011 chindinamugabe zvomashuesi evarisiti ndakatanga kutera mutero nini amai vakafa 2014 ndinokubhadhara mutero papa kusvika nhasi uno vanonga zvinifudza sei ndinodakona kwangu inini kutanga munogara nekuti ndakandiholei anokangonizwawo inini saka navangu imhangarira kunoku changani asi kuti ndorarama sei ndangozwa nyaya yangu yokoni kusvika ndakamira kuti nyaya idzokuaaaaa sabhuku yakandisveta akati yaikumba yakasvaumana sabhuku kana sabhuku sisi yonyera kuchingisa akatengesa bhii ndakati asabhuku havakuitaese bhii ivo mirai makadaro ida kutanga vanokoma mukuru bhii ndawaiziva ndakafonera mukoma mukuru ndandikoma naitona sisi yandaona sabhuku kuti anotengesa muizrael kana mukoma asikuiziva ndakagona saka inonge yaikuno tokuti ndakasese panhau yemunhu saka takagara kumazuva macho mazuva asina kuwanisa takanetsa nambwa ndapisa horoni yangu ndatema muti wangu wemukadzi nauya takati kuna sabhuku nauyo saka mukoma azishedza nokuti auya paakaya mukoma haana kusvikira kuno wangu akasvikira kuno wangadza ini ndiri pamusha vakaita mabasa angu ndiri pamusha inigotwa ioma pamusha ipapo apo ndinotaitaenda pakomiti yasabhuku tichitaura nhau iyoyo nomuda iyoyo komiti yasabhuku akati dhora ini inogutano mukoma akati hapadi kutengeswa saka ipapo takapedza kuisa mukoma kaisa mukoma madhumba atakasirwa nepamadzumbi saka kuti itengeswe dhumbi tine huri yatinazitete tanoda kuti ndiweze kuonesa mukoma wangu sabhuku pakati iyenyara nomura wako ndinokuona kaka vasabhuna vanondora asi zvavo tamandinoera nditaura hakuna kutora mwaka wakakura ndakabva ndaona ivo kwako waka kabhiska takati
pauyanza kadekase adakuwakanate ayanzazo azina takaipa maamuchiwa tunditu takatotema takambogara ndikimukaditudiro ndokomba wangu donoti dundumunhu akatengwa kwamutari nokagara kwa mtoko tatizo atichikuzisiwa izvi saka nyaya ndibvadzokutika dundulirirani nemapingo ndikanore pfungwa dzaza zvakaratidza kuti nawi mataurwa yaitaka kuroti nawi yange yakatorwa kudhara kuroti mukoma akatodya mari sabwa akabaya kutengera ipapo saka panina kuti vambosaumeri pamari asi ndakanoti matsigwa vakaita ndakatiyabvandiwazi ini toivakuti ini ndimo asara pamusha daizvaibvira baba vangu ninga kuti tigare munokwamusana atezvavaandeneka vakagara tigare munokwamusana tiitama nasi zvinezvi ndasara ndi munhu wani iye ndinzi pamusha matambudziko ese akunangana mukoma wetigare pasi tiri pamwete mukoma hawi anenge akabata nyanza tirupano naisabuku munhu akatenga musha ima takati ngawe kuno kudara arege kurekure pamusoro yechesima mamamambo anokuronderesa sabuka matari sabuku matari seasina kuya mukadzi wekuti vamona kamari chiripo chakaitika ndechekuti ava konomunina vana inotazivatodamotaura zvomunhu itanda kumohokuningirika zvepanogara muso wakauya avachite zvirindi mukoma hanzvadziya kuti kwarare vidigare papa nditeerera pamba uyu ndianikuti achiteerera kuti kukanzi utovativa ini ndati panapa tirikumuzana nanzvadzi nouyu nokuningira chipano chazokondewa chii ine ndafumana wachange munhu anotogara dai panapa tokati aiwaka yaimataura kai yomunhu takuda besi navakwarare vakoma wavatu vakuru vacho vanotandina baba ngavatenge vauye musi wavakati vauya manje ivavo pamba pamwe chete tambotaura nyaya vakatanga vada kurwa ipapo svikira mukoma avabvasudzokera kuharaiemukadzi uyu paakaya vachitaura vandakamuti zvakanaka mukoma ndakazobvunza hanzvadzi yake yekuharari tikati muri kuzviwozira here mwananyahanzvadzi ida kutengesa munda chizvikadzayo ada kuwana vanogara nayo tibhoruri wenyu ada vanogara nayo kuti apaningazorohwa naye arikugara kwachiyesu tikati nyaiwaka kana mauya nyanzvadzi dzenyu ngavauye kuno ndivanzwe zvikadzaiwa chaifoni vati chaifoni ini kupi kuharari kuna hanzvadzi yako vakati pafoni tikati iwe atadza kuti kuramba tichinesa toita sei kunowe zvikadzi ini ndiita kamupakwahedu kuti atase avati tikati kwavazimba munhu wacho ari kupi zvikanzi munhu wacho achawo munhu wacho azoarazowenawa zvikanzi ndini ndinoda kuti gare naye tikati kana zvakadaro meenda vaedimini iye anogara kupi munyeadzanogara bindura asi apotikanaida kunogara naye anofana wari munhu andogara ipapo futene uyo anotogara kumwa kumvana manje saka zvinaa takungotaura kunerisapo ndokungakuzvipedza ndezvekuti munhu iyeyeka ngakanangane zvaangachita ngaamire kuita any development ipapo ende kana zvinhu zvichiitwa ngazviitwe pajekerere kwete kuti mimi sabhuku munoita muchitaura pafoni ndada kukudzai mutemo chaiwo wekuti munofanira kuzoita munofanira kushedzera village assembly ava vakana nyanzvadzi dzavo vachitaura kuti ningirikini tiri kupa munhu achazogara nechikonzero chakati village assembly rese richiita sei richinzwa zvinhu zvichinyorwa pasi kuitira mangwana mawana ezinezi muri kutaura pafoni pamwe hamuna kufonirwa atizizive nokuti apa mungotaura zvokuti ndakafonirwa asi hapana kumbohai nokuti makaita but panenge pachichitaurwa kuna sekretary wenyu achiita sei achinyora kuitira mangwana kuti zvikuchenese mimi sabhuku ava vanenge vakuti mimi muri kudya nani muri kudya neava vamunogara navo ava vanogona kukuvenga chiti mimi muri kuwirirana namai avo pamwe hapana pamuri kuita sei pamuri kuwirirana saka zvinhu ngazvipe pajekerere mangwana vanhu vanouya kumamusha kwenyu ari 1 ramba shedhe komiti yenyu mugara muri 5 zvinhu zvichinyorwa komiti muchiita sei ichiteerera kana mapedza kuteerera moshedzera village assembly vanhu vese vonzwa kuti ndozviri kuita sei zviri kuitika mokuti kana zvatodai hapane pato nedivision nezvavarudzi vakatengesa apa munhu akatengeswa ima hamutekuzivi muri makamona akahwani pamwe makatora munhu ari kumba kunana bhikiro kana munhu ari kumba mounzirwa kuti matambudziko mumusha nokuti mune munauziva kuti munhu akamira sei zvekuti mamitokoka taatatofunga kuti zvavari kunyakunesarira twaiseka hitman ndovaratengekwa hitman mazviona saka ndokavakazvipedzera naiko yakatenda kwaidimenya okay amene vavasunga ruvasa
pamusoro wechangamiri nyaya izvi iri kutaurwa kunzi ambuya vasingagari pamba tofunga inenge zviri mwana wambuya zvavanonzi vasingagari pamba mbuya vacho taigara navo mbuya vakafa 2015 sekuru vakafa 2004 ndobva vakashaya naApril pavasara mbuya pamusha ipapa tingamuda kuti tingada kutoregesa nhau but nhau ingoripo pakusati vanhu havabatane panzvimbo imwe chete haina mbosiyana nhau yemapurisa muchituma vanhu kuti vaende kwavaendako pane nhau dzinenge dziripo but apa kuda kutsvagirana tumhosva nepane pasina mhosva but nyaya inenge ingoripo yagara ingoripo iyi nhau yekuti mundai yakaifanira kuti vakoma vacho vauye ngoti sematauro aita madyira kuti sabhuku ngavatorera village assembly nevakoma vacho kuuya pasoita se votsanangura mapinisi achiita se achinyorwa pasi ouya kuti kwamuri mimi then iye number 2 iyo yemaprofita iyo yemaprofita iyoyo inaitombokumbira kumambota amatobatsirawo sei bozi ndinogara namai avo ine zvemandogara macho ese vakunongedzera kuti mai vake vauye vakatiza kumusha wanotorera kuraya munin'ino wavo handiti saka inini rambositafutira kuti asi rakusvika mukati memusha matigera kundogara namai vacho kumba kwacho kuti vagare vari vega ibopoto mwana vanhu vazosvika vanzi endai kusevhukoti vakagara pasabva vanzi endai vaidhivindetimina kati kana yane violence mukati inakwanisa kuitonga denge riri nhau yekuti inyaya yekuti vanhu vanetsana ndaikwanisa kuimiririra kana ndaitadza inini yatikosunza yaita kuna chief musana but kana yane violence mukati kutora kutukana kuda kurovana ini hachaigona ngaenda kupolisi vakaenda kupolisi polisi ikati aiwa itiende kusevhukoti iye hatikwanisa kuitonga nokuti nhau dzemumba saka nhau idzi dzinonetsa machigiri dzakuda sematauriro avaita nyaya igadziriswe zvakanaka vanhu havanhu vana munhu mumwe chete hapana mwana wamenda hapana mwana wameguru kunyange vaine sene mumwe wavo but vana munhu mumwe chete handiti saka takutokumbira madyira edu kuti batsirai apa vanhu ava bcause inyaya vachikuda munhu vanenge vachinongedzera uchu kubatana chaiko pane pasina but pakaita dambudziko hapana tinambomira madyira ivo uyariko but inenge nhau yemumba vanhu ngavakuita kuti vanhu vabatane pamwe chete vaite zvinhu zvimwe chete apa nyaya huru yakakamhangarira ndiyo huroyi akamhangara ndivira aimamira imakamhangara ndi akamhangara ndiani kuti mumhangaririra kuti vakatora hembe chichi saka izvezvo chiri kunetsa nyaya yekuti muprofita haapani saka zvatakuita kabhozi isusu chatikuda ndekuti imbesenyu rwekorwendibasa tatikuda ndekuti muprofita uyo auye izvi zvendonga zvemunda tatotaura zvinofanira kunoitwa uyu kana ari munhu ari kukutarisai kugarisana wamakaisa uyu ngaambomira kuita any development asi nyaya yakanyanya kuya kuno kweuroyi takuda kuita kuti amani toita kuti muprofita uyu ouya musi wa27 ouya then tonyatsonzwa kubva kune muprofita kuti zvii zvakaitika kana asina kuuyawo musi uyu ndononga ndo last chance yokuti mambo ndo vachazoziva kuti vachaita sei asi tombopa kwekupedzisira kuti musi wa27 August muprofita totarisira kuti andase anouya nese makasungwa muri fani pane mumwe akaroswa pointi nomachinzi kuno mwana onzidungo kwachiresu uyu ndiko kwachiresu akataura kuti handikwanise kuya kudare zvisina samoni kuti ndingouzwa nemuromo kuya kudare ndandichorwe samoni ndiite sei ndiuye kudare kwacho nanjaya yacho itaura pamashopusi tikatozoibvunzwa pamashopusi kunzimbo ipinguira musi yamurofi takatara hana samoni 1 ndiye mwana anzi ndunge vamwe vacho 4 ndopane mumwe wacho anzi ndumbi koita iye akunzi kenuyei kuvamwe 2 vamwe 2 vacho hanzikwa zakadzirwa nomukadzi matauretirwa pamusoro idare chakakosha tofunga kutaura chinonzi chokwadi pamberi pedare nhau iri kunyanya kutirwadza ende yakazosundaidza ini ndini munin'ina waava handiti nhau ine maminetsi akagarwa pasi tichitanga tisati tamboziva zvese zvekuda kuurayiwa kuita sei nhau yedhunduru ndoyatakambogara pana sabhuku ava musi wekutanga sabhuku havana kuigamuchira vakati nini handina maminetsi atinogona kunyora nekuti muri kuita ruzha ava nehanzvadzi yavo vachipopotedzana uyo achiudza hanzvadzi yake urombwa uyo achiudzawo urwe saka inini ndokubva sabhuku vatimirai makadaro taakuda mukoma wedu bhudhi venyu vacho vakuru anova ndiye muridzi wopamusha
muridzo pamusha akashedzwa, inini ndikafonerwa zvakare. Ndikambenge ndatomboda kuramba ndakati vanhu vaMwari, inini ndiri mwana mudiki wokumakumbo, mandipinzire munhau dzenzokwa pasi pamire, inini ndine musha wangu. Varume vangu vakanditi kwete, handitipa ukama hwenyu here? Ndikasundaidzika ndikauya. Ndauya musi wandauya, kekutanga sabhukwara vakasumudza muromo wavo, zvine vari muromo vanogona kundipupurira. Uyu mamushedzerei pano? Inini nemuromo wangu ndikapindura, sabhuku munogonditi ndashedzerwei? Handiti ndini gotwe here kwapasi pamire? Kechipiri kazouya bvudzi, taakuzotaudzana nehanzvadzi yangu zvematare naasingazviziva, tofunga ndakasumuka. Bvudzi kwamadarire kuti munosvika chete kwatikeso muchitadza kusvika nekumusha, ezve tiri kukumhoreserai pano pasabhuku pamatare. Isusu hadisire pamupakose, tirive kwani? Tine mitupo yedu. Matare atinoda kuronga tingaronge tiri pano here? Sabhuku ava ndopavakavava vakati, uri kusumukire? Ndikati sabhuku naasiri kuziva. Ava kuti vachitaura sabhuku ndopavakazosumuka, vakatozobatwa ruoko rwavo vachida kuti varove bvudzi ava vari apa, hakusiri kupomera kana kuita sei. Pane musiwo vakazotaura vachiti, inini ndakange ndichipopota ndichienda kugedhi ndichituka hanzvadzi yangu yakazoramwa kuti idzoke. Dzinova dziri nhemba, dzinova futi dzakamboumbwawo mashure kuti inini ndakakundikana kutongwa nasabhuku, ndikakundikana kutongwa naHedman. Apari mama ndataura. Ndofunga tinoramba timbodzokera panyaya. Pari pamaprofita ndakutokumbira kwamuri nokuti kii yese iri kunatapiwa ari gurupu revava. Saka inini kunge ndichamutsvaga, ndinomutsvaga sei? Atambotende mutsvagei. Aiwa ndanzwa muchiti zvomuprofita kuti tabvunza mazita kuti vanonzani. kupotsa kwezoni kana muzovati 27 vasina kuuya mati panobva pani ndo anozoziva kuti vachaita sei. Kana ndakutaura ndichigara pasi zvina ndinokuona mwana wandi kushungurudzikana ndinayo. Mwana wangu mukomana yakanga akamira pauye padare ratakabva naro kunoku meno zvavakamboitirana nasisi vake zvidhina yakazenge yakumapurisa yabva yazoswa futi kuna sabhuku zvakanzi ngaakanye zvidhina zvaakanga atengesa mushure mekunge vaita sevawirira nasisi ndo vakanyoripota vabva vadzoswa futi kuna sabhuku vadzoswa kuna sabhuku vakati ini ndiri kuda mari handisi kuda zvidhina. Mwana wangu akati nandikwanise kuwana mari izvo zvanga achikanya zvidhina. Mari mwedzi nomusi wefuraidhi akanga ari kumasowe paakadzoka akambonobata pfumbamwe achisvika mumba kungokosora kwaakaita izvozvo ari muchipatara. Saka murikuona ndiri kushungurudzika dai mukadzi wacho nemwana wake vanga varipo pamwe chete ndinotori nemwana ari muchipatara. Saka inini zvaakwamuri imimi vatongi nokuti dambudziko randiri kuonawo ndiri ndega. Musi wa2 mukadzi wake ikarara iri bata. Saka panhau kuti ijeke mufunge ndaingokumbira kuti zvandaiunza kuno Mwari ndo vanoziva zvokuita chokwadi changu. Ambuya munotaura isusu tataura kuti nyaya yedu yadipira zvese zvamavakutaura zvese zvike isusu tikutaura kuti modzoka musi wa27 ona ipapapa makatodaro tinoenda kufunga kuti mari akuvananga futi maona zvinogona kudaro nekuti mataurira muri kuzviita isusu tikutaura kuti musi wa27 ndofunga vanhu vacho nemaprofita vese vari kufanira kuva varipo musi wa27 ndofunga vanenge varipo kwete zvekuti zvamauda kutudza zvezvetunozvenyu vanemadyira kuti vapanana amai ava endikidiki ivo vane zvavari kufunga handii nokuti vakaunzwa nemaprofita but maprofita vana vakaona sei akavaipepera dai kuri muri vamanzvanzei dziripo idzo nhasi unongoda kutokumana mamambo ringati kufamba zvinguramabhiura sei munotifamba sei muri kamuesa zvizvikunetsa muri pamwe chete handii dai zvakawinaa musi wa27 mukati tisagonesa kuti maprofita mimanichokwadi kuti kana tichokwanisisonyana sei muri pamwe chete ini yangu badilika tuano mungu alikuwa kiti magari atitewa ende nawe ndakanga ngokuti sisi awatadza kugara nokuti watsanga ndokugara naye mushoenda agara ndi pamushaba ndakatora muzivu akatovaakaimba agare pamuti namai vaka hanzvadzi yangu ndikushandisa kuti angadza kugara sei pamusha mwana akatovaka pamusha muzivu wangu daweaaaiukuramataura ine ndakamuchedza kuti chivaka pamuzivu mwana wanzvadzi yangu chiva ugare namai kubwaka handiti ndakati ndega pamushaipa hanogona kuti ndisakanyaya kundibvadza kuti dai mambo atibatsautika tagona kumirira chikundinetsa kuti tese tinonamata atinzotinova tinokufamba zvakaita sei indinotaa tinondisvika pakunisika pokuti sabhuku namai nehanzvadzi yangu muramwana munonamata kuvi ndinamatativani masoro amukuendawo henene kunonamata pavanhu kozi kana muchinamata mese mwadai mune mwoyo wokuregererana nekuningirana nekuitana zvakanaka kozi kuenda pari kunamata kwakasiyana maona
izvozvo ndo zvanofana kukumbirira pese pamunenge muri pamunena masowe pamunena kukumbirira munhu pandaida kuti nditika pandaikuresabwa tatika uyu zvauya tange wagara pasi nemhuri yako saka mukoma akatazvika tigare pamwe chakaingobatana nani nasabwa saka munhu pakanyamisa uzvinokuchatiwo wakatirudzii isu tokutandagara tafundika tienda kuna sabwa kandanetsikana toenda kuna sabwa tinakutanga nokusvika pasabwa sabwa ndotanga kutengera kuti sabwa nokunga wakanazvo mara ndikataura nemubaba muchiri kumira kudaro muri kunzwa pata nyaya tuka imwe rungodaira yemunda chete uya hanzvadzi dzenyu dzisiri kuwirirana idzi ndakabvira ndiri makonechidza mukoma uyaita mhuri haisi kuwirirana hatisi kuwirirana mukoma wachine manje aningabhedzi kunanzadzi ndikuti pakanasa kuvaongoka pamwe vakakanasanya kuti vakati unomire nanzadzi nomire nanzadzi iye kumire nanzadzi yakanongedzwa navava kwewe unomira nani ini handinazodaiaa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 saka uyu mukuru manje dai mambo atibatsiraipa takamushedza nouye imushedzi yawo because takamushedza motipa manhiri nake kumushedza 27 akasauya decision yatitakawo ichapuwana mambo iyoyo chake yakatonyorwa pasi aiwa tinotiaipo ndikuwadzano ndiri pamusha imi vakomana muri vangati twakomana tiri vatatu komwati nako mwati akuwana zvakare aiwa unomutora kapanoti akwerete ndanomutora kuharareko tipe nhamba dzemukoma wacho kuti akwerete ndanomutora ikokoya mezi ndo kwakunere vamwe vana vamikingalokanani zvakanetseka baba muripo kazivaavatwiva vavangaofaaaoenda kuchechi masoe moinaenda 2 days or 3 days kuchishanu munonzwa kuti dambudzo ravaripelele chimwe ndandinoona nyaya huru itombosvika mwakawana mbichana mwakashaya panoita problem awana ngawanirei mawana pato nekuti uyo awana yakutoromba kana takuita sei hanzati awakaita sei ari muno muno mucheni muno matiti hanzadzi yako ndeiyo ndeupi akapuwa nababa hanzadzi yako unausaimudiki uyaanourana mukomo asi chandokumbiro vana vanyamunhu pamaimbokura maiwirirana zvakanaka anini ese marorwa makutanga kunetsana mawana imi mama imini ndozvatinotaura amina ndingotaura patendopatotokwatira ndozvati notaura kutaura muri gutu mawana asi zvinoparipa pekuti antu munhu unofanira kutaura asi uchiziva pekuti asi mukuru angaigare pfunde vakuru vakataura paripa pekuti munhu kana ari mukuru mungombo chiremerara chake chechi chekuti mukomo wangu hapana chaunobva pakungoteerera chete kuti uyu mukomo wangu handidi then ivo vaninino kuti hanzi vamwe vanoti gudoguru petamuswe kuti vandiata sei vakutye handidi kana uri mukuru hazvino kuti munobva waita kutonga nedemo handidi pamwe pachone ndepekuti munofanira kungogara pasi muchingonzwisisana munhu otambira munhu achiisa pfungwa dzake mese mochiona kuti pfungwa dziri right nedzakaipa ndedzipa asi muchitaurirana mune runyoro maona saka izvi zvokuti muswerounzana matare muchiendesana kupi muchiita nasei zvinhu zvakaipa izvi maona tauraiti pamusoro sekutaura kwenyu kwamuri kuita tofunga nekuzvininipisa ndinganzi tiri munhu angu anotaurisa ndakazvuva tambo tofunga ndiri munhu anoita zvake zvebhizinesi rake
sisi vangu ndichivasvikirako kwavari kutaura kumubvana wavo avaitaudzana neni ndaisvika paine vana vemubvana uyu zvikomana zviye vanokuseka zvekuti unoti uyu hatiende ndiri kutofambira kuti ndiri kushanyira pakafa sekuru vedu tofunga ndini munhu mumwe chete ndakakumbira kuyananiswa tapiwa akabvamira pamhiri paenda vanhu vatanga tatumidzira kuna sisi nekuti panyaradzo sisi vacho vanga vasipo tapiwa akatuma mwana wangu uyu kuti endanoti mama vasara nekuti wokwachireka aripo vanozorohwa pano zvikaite here kuti wokuda kuti uyananiswe nehama dzako wobva wakuti wakurova munhu paina naamai nanasekuru ndakabvira kare tofunga panyaya iyoyi avasabhukwa ava dai vari munhu vanotiyananisa obati vanorerekero zvavo wanisaidi ndochiuya kumwana wangu uyu ndaipfumbira kuti dai agona kurumuka kune sisisu vana nekuti saizvozvi ndiye anodzora sisi chirambo yasapata zvinhu enenda munhu ari pakati anokona kunzwa zvinobva ogadzirisa iwe sabunga ndonzo wada kudirowa munhu ndiyo tovachikunza sabunga andikuze mini wakada kurowa munhu ndiyo zvere kwete chiwangu hanzvajaura ndiye baba wacho akauya kuti chiwayananisa kana maminisi atakuzombonyora vakuda kurwa pachezvaro uyu kwaanogara akavakashirika kuti mfatatuko ndianoya chitotanga kukanganisa zvese kukanganisa vakukanganisa nevanzasa iye iye arikukavakashirika vanhu vamusotosangana chandinokumbira sabungu uri zveramambo wanhu sabungu uri munhu wevanhu varoyi vasingaroye vese ndevako unofana kuteerera zvichemo zvavo uchivaenzanisa haunono kuti wangu ana wakuenzanisa zvinhu zvozvada kuona zvichiitika izvezvi one danhonda vaakutengesa munhu vakatengesa munda ndosakatakasaidza nhadzi yavo vatini nyaya yakautaurere handodini ngaiuyi haina kuenda vatsvaka vachende paizvi paezvi vaenda kudii kuti kana vakuda kutengesa munda handi vari kutengesa minda kuona uchinopedzera paedzi edmen ane nzvimbo yeanobetsera kunze kwamama ndikechitipamanizi kana aanoziva kunovakuma saka ndikuti musavanetsana naedmen aaneina bhedhi ini ndiri kuti hatisi kuda munhu vanhu anotengesa minda iye zvinezvi vana vanina vovavo vachakura vada kwekurima kuti vanhu anenge atengeserwa minda iyi kana pasina imba hapanei kutengeswa munhu anotengesa munda wake anotengesa imba yake oziva minda iyi zvino kana maakutengesa madhundu haisirenyi mwinda ndeye state zvinoratidza sabhuku mambo himne makamirira state zvokana maakutengesa minda muri kumboitira izvi iwe unofana kuramba avanova kumidza kana vatova kasoitai munhu yengabve vakuzorere mari yavo ndokuti nyaya ipere nemusha voti vanhu vari kurwira chii ibvu risiri ravo ibvu nderestate handiwa zvinhu moda kuti anezve kwambo ndida kugara kuzokupedzera mama taurai pamusoro kana tauya muno tisatsvagira nenyaya tiri vana vamunhu mumwe chete tichazoramba tichiwedzera mazuva anorwadza muno 3 against 1 nyaya yedu muno ndeyekutoda vanga vatonza nyaya yekuti mambo mapofuta angu andi kutsvaga yasandaona nyaya yehurumende ndirwadza inezvika yakamurwadza yekuti aiwaza mwana kuti ndindakumuraya tikada kutwesha zvakamira sezvi kuti muona kana motora nyaya yekuti minda motora nyaya yekuti vanozogara pachivesu inini ndini baba baba pacho naudo kuomona mulikanogamba kwake akatopuwa madhuru foni akuti pataurwa nyaya yekunzi chiisaona kuti ikoko akandikumavatauya zvakataniwa maminezi masapo chashandiswa kuti ape ozogagata amirire nyaya yangu yehoroyi zvaari ndiye baba omira nyaya yangu kwehoroyi handinonoyi nenyika kunzi amaya
Padahal yang minum apa nak Bapa ni kau mana terpilih. Ayo, guru kita tidur lagi. Masa aja unsur mesej di depan bawan itu ada. Maka ustaz bapa menjual kita, anda tahu lah kita jual ada mesti nombor apa. Itu tu apa mana ni? Saya baru syaitan. Saya baru kita tu ada yang nombor itu. Ia tu bawa ni. Tapi apa pula tahu? Bawa di mana-mana. Tapi orang mana dia? Orang mana dia? Orang mana? Ini dia mau apa nak berana itu? Apa tu dalam nama kamar? Buat apa punya? Nadi sigo. Kalau kau ni ini remus somba, dah tu mula makan zaran. Pokok tu ni ayat. Ina dah tahu. Karena aku punya tahu cuci. Orang cuma nak jadi ni tahu cuci. Mula kali ni suatu sebab itu. Mampu orang ni malu dengan dia mau. Tujuh kali ni mak pisai. Kalau sih so, mula cakap dia. Mula kali yang baik kan dia sih. Ayo, aku nak juga. Lagu tidak mahu orang. Baik kemarin berbuat ini. Nyaya orang bangun dia mahu. Anu musuh. Mapolitan saya kasi, ini macam berapa sih macam mana? Nasional dan jengu sih, cerita apa juga cakap ni. Ayo ada tu mina buat tu sih. Ini mana cerita tu di tamu dah, mana cerita? Mau orang mapolitan aja sih. Karena risna tu saya tiga, ini dia jam dia muda, cara bukan aja sih dia kata ni. Ini urut ni kita dia sih. Nori su, macam cari mana buku dia di, ayah nani sebab mana, garis mana. Kuna mana tak tu hari. Wana mate wakale zakana kamunika sokana mago rango boda jana tagu zoska bodi baya apa katino zosa ngada udo dimna beze biz tagu di jumbeka di cheche zakada acha tidak munika wanga tungo garati matare nya cheche sila kuna roti tino di cheche munana ana na mata cheche andi ya muda asika na mavijana zubaira na tsono zubaira na mapanga achisiri cheche Nenda unati di Methodist ni kwa nini? Saka moyo blood pensebe ima kumana mapisa kweni mono bada masumuna ni gati mecheche watu wale ga bidaisu azamse kwa watu tauda ubana cheche zingine zuluita watu wana wapo bote dani munyika